Themba Muliswa's uncle, Didmus Mtasa, who is also a ZANU-PF Council of Elders member, returned to headlines after Mnangagwa meeting. Kusangana kwataita zvakare pana pa YouTube channel yenyu Magaba News. Patinobata nawo dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiitikana pane vachangosvika mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Today we have a news about ZANU-PF Kingpin in the Council of Elders. Didmus Mtasa is gifted a Ford vehicle by President Emmerson Mnangagwa. Citizen question his political return despite retirement age. Muri Zimbabwe nhasi zuva nhasi tiri kutaura nawo yava Didmus Mtasa vanova a veteran zvakarezvo anova a ZANU-PF member vanova vakashanda mubato reZANU-PF kubva panguva yaThe late Robert Mugabe, asiko zvino takanzwa vachinzi vadzorerwa zvakare muZANU-PF vachipiwa position yavo yekudzokera kuZANU-PF Council of Elders, asi vane makore 90 years ekuberekwa. Zvakaita kuti veruzhinji vabvunze kuti chingava chiri chii chaita kuti Didmus Mtasa adzorerwe muZANU-PF sezvo ndonguva yake yekuzorora retirement age yake yaari kuita. Ande tikatarisa relationship iripo pana vaDidmus Mtasa pana webato reZANU-PF nemamwe mamembers ari kutaurika munhau dzematongerwo enyika akaita saThemba Muliswa, handisekuru nemuzukuru. Panguva yaThe late Robert Mugabe paimonzi vaDidmus Mtasa vakapandukira Robert Mugabe vakabudiswa vachinovamba bato ravo ravainzi vakambobatana naMai Mujuru, ndipo pakabuda sekuru nemuzukuru Didmus Mtasa navaThemba Muliswa. So vanhu voti muzukuru wavo ndiye wevamwe ari kuundura VP Chiwenga nedivi iri, asi sekuru voenda paState House vachiriwadwa navaMnangagwa kunzi takupai motikari. Asi donation iyi veruzhinji vati zvazvo mukuvasapota kuti vave nemotikari inovatakura from point A to point B, asi chinhu chinofanira kuitika apa munofanira kuvapa mota movasiya vari paretirement, cause munyika yeZimbabwe maakudiwo pfungwa dzevechidiki kwete kudzorera. Vanhu vakarwa hondo movati ndavadzokere pabasa kusvika rini vafire vari pabasa iroro. So according to news maererano nevisit yakaitwa navaDidmus Mtasa yatendedzwa munyika yedu yeZimbabwe, yaita kuti veruzhinji vataura vachiti vaDidmus Mtasa ava vapiwa motokari inogona kutoperera mukubatwa muzvikwereti, sezvo mugore ra2017 nekunana 2018 munhu aibatirwa dzimba pamwe chete nezvakasiyana siyana achinzi iye ane chikwereti sechakambotenderera pachitaurika ipo pachinzi property yavo yakuitwa auctioned over debit mushure mekunge vatadza kubhadhara mari yaikwana kuita iyo $69,000 US yavaida kuendeswa kumazitare edzimhosva nezesa. So vanhu vari kutaurawo zvizhinji pamusoro pavaDidmus Mtasa vachiti ndizvo chikwata chechimwe chakanyanya kunetsa panguva yaThe late Robert Mugabe. So according to news, a recent meeting at State House involving a veteran nationalist and a ZANU-PF Council of Elder member Didmus Mtasa has sparked widespread political debate across Zimbabweans. President Emmerson Mnangagwa reportedly met Mtasa and presented him with a Ford vehicle, describing the gesture as an appreciation for his contribution before and after Zimbabwe's independence struggle. Image from the meeting quickly circulate on media, with the supporters praising the recognition, while critics question the political message behind the move. The development has once again placed the veteran politician at the center of national conversation, despite his advanced age and years away from the frontline politics. For many Zimbabweans, the issue is not simply about vehicle donation. The bigger question behind raised once is whether ZANU-PF is attempting to reintroduce older liberation war figures into active influence at a time when many citizens are calling for a generational renewal in politics. At 90 years old, Mtasa remained one of the most recognizable
liberation era figure in Zimbabwe politics over the decades. He held several influential positions with the ZANU-PF and government structures. His long political career made him a powerful figure during a different period of the party's history. However, critics urge that the country now faces a very different challenges which require young leadership, a voice, and fresh policy direction. Social media discussion following the State House meeting reflected this dividedly and sharply. Some citizens praised Mnangagwa for honoring liberation veterans who contribute to the country's independence. Others urge that recognition can still be given without bringing elder political figure back into a strategy influence inside the ruling party. Another issue attracting attention is Mutasa's family connection to outspoken former Norton MP Themba Mliswa, who is known for regularly criticizing Vice President Constantino Chiwenga and commenting aggressively on internal ZANU-PF dynamics. Political observer on social media have suggested that the renewed visibility of Mutasa may trigger fresh speculation about functional politics inside the ruling party. Although no official statement linked to the meeting to succession politics, online commentators have contributed drawing their own conclusion. The discussions has also revealed public memories of Mutasa's difficult years outside mainstream political influence. In previous years, media linked him to a financial struggle and debt-related court dispute. Old newspapers headline resurfaced online shortly after news of the State House meeting spread. Still, some analysts said the current focus should not be on past controversy, but rather on what the meeting symbolized political to support of the ruling party honor liberation veteran, reinforcing historical continuity and respect for those who participate in the liberation struggle. Muri yeZimbabwe ndo nawo iri kutendera ndo zvinhu zvikubudiswa. So questions are also being raised about whether Mutasa appearance signals reconciliation with ZANU-PF after years of political difference. Some believe the meeting demonstrates President Emmerson Mnangagwa's willingness to reconnect with his former party heavyweights. So vamwe vari kuti kubata kwaita Mnangagwa ndekuda kukonekta nevanhu vanga vamuri navo nguva yakudhara, ende vanhu veruzhinji vari kutaura vachiti kuvapa motikari vaifanira kuvapa, asi vaifanira kuvati vovapa vogara vari kumba, kwete kuti ivo munhu ari kutofamba nechiwalking stick momuti ndaadzokere paposition zvakare. Ende mukatarisa pamafoto ese ari kutenderedzwa ava Didmus Mutasa vanga vakatoisirwa cheya padhuze kurakidza kuti vakangotorwa mufananidzo vachifara vonzi chigarai pacheya kurakidza kuti munhu akura. So vanhu vobvunzwa vachiti ndo zviri kudiwa neZANU-PF here kuti yavari kuti 2030 yekuti vanenge vachingopa vanhu dzimotokari ende vasina chavanozovabatsira vanhu ivavo vanenge vachingovapa dzimotokari. What's your take on this issue? What's your take on this news? This is Magaba News. But tinouya nenhau dzakasiyana siyana.